Tinokudokesai mabuja tauya ano nhau dzomanhoko dzozuva rochishanu zuva rochigumi noina mwedzi uno waNdira. Wachiwenga kwai ndo wasanobata matomo nyika kubva zvino kusvikira zuva rochishanu romwedzi uri kuteerayu. Ipapa wabva watoreketa kuti mupfigwa waingidziwa pokare nomamasondo mairi, wakati zvikoro zvinozobvumiwa kuvhura pokare kuti wapwere wabenuke kuzvikoro papera masondo matatu, kureva kuti sondo ribodzi rapera panopera mupfigwayu. Idi zvakatooma heno kuti wachiri kuda chere kuti wapwerewa waende kuchikoro. Wozekwa kunangidzirwa nevanhu kuti vanenge vane tsoro dzavari kuda kutamba nevanhu vari kunyoresa kuvhota. Izvi zviri kuburikana kuti wagoreketa iwo kuti vanhu vese vanenge vanyoresa kuti wagoita vanhu vanokuda kuvhota, wakatopiwa katsamba kaya kokunyoresa kuti wanyoresa kuti wavhota wagoita wavhoti, wanopinzewa ba mubhuku ravhavhotiro zvichiporipocho. Wati iwo vanhu vanozotanga vaendesiwa pokare kuvherefetiwa nokuferefetiwa, kuvhundunwa pokare nokuzuzumiwa kuti waningisiwe kuti wanokodzera chere kupinda. Heno mabi yangu kuti zvinombotekera sei, ticharamba takaringako zvinoperera. Ipapa wozeki wabva wareketa pokare nyasi kuti mwedzi uri kuteerayo kubva zuva rokutanda wachainge wari kuita zvokuti wanyorese vanhu kuvhota wachitenderera mumamhanamu. Wati wachaita izvi mwedzi kukadzi uri kuteerayu, pabodzipo wojamba mwedzi wakurume wobva wapindira pokare mwedzi wakubvumbi zuva rochigumi noribodzi kusvikira panopera mwedziwo. Ticharamba takaringa kuti zvinopera sei. Wagoti iwo vanhu vachanyoresiwa ipapa kusvikira muna kubvumbi ndo vachasenzesiwa pakuchinja nzvimbo kuti wapaingidziwe kana kubisiwa dzimwe nzvimbo wamiriri wadare reparamende. Ticharinga kuti zvinopera sei. Makomborera arizivishe nyasi agoreketa iye kuti ugaro hwacho mujeri hwanga hwakaita kunyangariwa idi. Agoti iye kune mumwe murume aida kutoita kunga kumuuraya, ainyepera kunge ari kusvikiwa. Idi zvakaoma mabi yangu, mukatetekera padande mutande munozvimubvira megani zviri kuitika kumajereko zvisvinuba. Ticharamba tichindoimba kuti anowana kupora nokuchimbidza. Kwai vabereki vaana machaya uya mubvana nomakore 14 akapfira kumapostori achida kupona mwana, kwai wapuwa mutongo wokugara mujeri mwedzi mupfumbamwe bedzi, asi kwai mwedzi yabva yandoisiwa pasaiti yese hwii kuti waendesiwe kujeriko. Idi zvakatooma. Kwai ipapa nomutongi mhosva yavakaunzirwa kudare yodzimhosva imhosva basi yokuti wakanyepera mutikiti ferefeta nhau iyi. Mabi yangu, heno mabi yangu zvakatooma idi. Magweta anoita kodzero dzavanhu atakanura vamwe wechidiki watatu wanosanganisira Prince Gorana namatai Kwekweza. Wanga wari pamhosva yekupomerwa kogore nochidimbu chairo. Toramba tichitenda magweta aya ari kuramba achimiramira kudari kuti zviite zviri nani. Hurumende yagonzi iri kusangana newabasa wayo pokare sondo rinouya nyasi. Kusangana kwavo kuribe chakwaburitsa nokuti wabasa wayo wari kuda kuingidziwa mari. Iyo hurumende iri kuti paribe mari. Nyasi zvahwadza mabi yangu, tsoka takanokohwaiya sonyika yaenderera mberi kuramba ichindoti gwida. Izvezvi kureketa kuno wakomana onhabvu watadza kana kubanha chikumba kuti zviitewo zviri nani. Wajiwa nochikwata choMalawi nozvibodzwa zviri kwachibodzi. Zvakatooma mabi yangu. Ipapa maramba mari anawo wakomana wacho. Bhangi reFBC ranga ragoti iro richagopa mukomana wese ari kutamba bhora pabodzipo vari kuwarairidzawo wese wakaenda kuCameroon ko wachanga wachipiwa churu chibodzi chomadhora pamutambo mubodzi wavanohwina. Idi zvakatooma. Maramba mari anowarambawo akanyanya wanawo aya. Ticharamba tichiringa kuti wachakona chere, asi kuningisika kwazvaita wakutobenuka hawo kumusha. Mutambo wachatamba kupedzesera wakundotamba hawo, asi uchiribe chokuita. Tiringe hedu dziri kuitika pasi rese. MuSouth Africa kuno mumwe mudzimai akasungiwa pokare uyo ari kunzi mugore ra2019 agoba mari inoita mamiliyoni 4 apo aisenza samahobho. Zvakaoma mabi yangu kubatirwa mari yakadari.
heno mabi angu ipapa kwai achiribe mariyo atokumbira kuti apiwe gweta rehurumende chairo kuti rimumirire achabenuka kudare musi womuvhuro uno. Watyairi wemuSouth Africa vari kuhwadziwa kureketa kuno kwaye muchina unonhadzira marezinesi yawo wakapfa uye uri kumaJerimani zvokutoti ipapa maJerimani achiri kutotsvaka kuti mainjiniya angagadzire muchini uyu ndoapi nokuti wakasogadzirwa kare makore ekuma1990 chaiwo zvakatooma mabi angu heno kuti vachazvikona chere izvozvi. Kwai kuMalawi dare rodzimhosva ikweyo ragotaya nyaya yagoendesiwa yokuti kureke kugumanikidziwa vanhu kubayiwa kamushonga kodziwa mupengo. Heno mabi angu kuti munozvionawo sei, asi ndo zvaakutoitika ikoko. Uko CAF kwai yagotaya nyaya yoTunisia yawagoendesayo mutambo wanga uri kurambidziwa wakakasika kudimuhwa nopakati uribe kupera kusvikira paunofanira kuti upere. Ipapa heno kuti zvichapera sei kana chiri chokwadi kuti aitanga anga ari muri zvinapembe ipapo akadzingiwa heno kuti wacharamba wakamudzinga chere kana wadzinga nyaya yoTunisia iyi. Nyasi kwadoka kuno batai murefu batai mupfupi chaiyo vanhu vanokamana Djokovic vari kuhwadziwa kureketa kuno nokuti kwai hurumende yeAustralia yati iyo yada kumutandanisa munyika maomo zvekuti arege kugobenuka pokare makore 3 chaiwo anoteera nokuda kwokunyepa kwaagoita panyaya yokupinda kwake munyika mumo. Haidi zvakatoma iye akundoita kusimbirira mhopo akuda kutoenda pokare kumatare odzimhosva kuti peno angarambidze kuti hurumende imutandanise munyika maomo. Ticharinga iko zvinoperera, asi mutambo waakaendera ikweyo uri kutanda musi womuvhuro uno. Heno kana akazvikona izvozvi tiri ipapo zvedu. Aiwa tadifama kwanyasi, ndiri wenyu MaMhanduwe WeNhau.